Yo, yo, Fun People TV. Garoba is the TV. Mwendas. Koma dende wakatakura nei kwa? Iyo kuti madende hembe dzadzimai ndozongati madende ausadariyo. Ausapote chidaro. Iye semukadzere. Iwe ndotokera dzimai wangu president kai pausore. Unwashwe. Dzimai wangu president watopinda machene bono. Zvone? Bono. Darira wona. Watopinda machene ipapo ndotokera president. Ore birthday ichi Christmas. Birthday rawo nhasi. Birthday rawo nhasi. Apinda machene azvinotombomira zvakanaka. Uona sei? Ende wagona kusarudza manje. Wona kana katopa kacha. Apo wagona kusarudza. Azvinombomira zvakanaka wako. Ngatokazi nebadini. Wagona kusarudza. Atikazi nebadini. Nhasi vanofara. Nhasi vanofara ikoko. Apo wagona kusarudza. Mira Samira. Chichiitika. Andikuona kuti kunze kwanaya. Andikuona apa. Irikuzotengera shatai. Nepa bridge ipo paipe anopa zya paipe. Akungoenda zvoenda nemakarwe. Hapana mira zvakanaka pa. Asi undiwonaka. Apo kuri wacho kwadapa. Iwe unodya nemakarwe kako yape. Atipfuura apa. Atipfuura bridge atipfuura. Pake pakashata pano paipe. Ona kunze kwadoka ka. Iyo so. Kuda kungopinda musango meya kuda kuleso. Unosvika uchinzi kwakabiwa vanhu. Kunobiwa vanhu. Akuna munako. Manje torara kunogeresa manje. Utokotsvaga kana pekura kana imba yekurara kuno kana padhena kana padzimba utokotsvaga pekuvata. But manje kunachika. Ndikagepu kacho manje kawarume kikega ulaisi tikazidana nokumbira unozonzi mbavera. Ipa manje ndopanonesa. Unongotonzuri kana matsotsi chaiwo chotoda sei? Toda sei? Ina natopuka kagepi manje kare kana toronga papa. Techi? Papa gepe masina akuya utengera mkazi wakaya. Ndoita sei? Ndakapesika kwechibepaga. Atotengera mkazi zvimasini here. Ndakafokoita sei apiwo? Unongorowa dressing yechibepi papa pauri papa. Kukomba dressing yechibepi tonopa padeni kungokumbira samwana ndiche pamperi papa. Iwe kwa wakazviziva kuti uyu muri kana unenge watopoda. Iwe. Nyaya yako iyi. Iwe chainobuda ni? Ndio inobuda manje iyi. Uri kuona chii? Padeni patazvikumbireka. Ipapa. Iwe. Pemudhara anovava uyu. Unotovaziya apa. Hapana kuita zvakanaka padeni apa. Anovava mudhara uyu. Uyu mudhara wapo. Kana huku anobviwa mabhuku. Iwe anovava uyu. Ndio mudhara ngokumbira ito ngorara uyu. Ngorara ipapa zvinobuda manje. Anovava mudhara iyi manje. Anovava mudhara uyu. Kana ukadai so geprese bo manje ipapa. Handi ipapa. Ko voice. Unongochinja ka voice ka kudai so utaura ka voice ka karinani keke. Ndikumukwata manje. Ausakwati ipapa kawani. Handi ipapa. But paima yechidhuru tomaninyadzi. Maninyadzi zvasho. Tukodi uri kuti zvishosho uri kufamba nenini? 10 kilometers away. Ndikuti ndine mukadzi pake. Kana ndiwewo. Ozvandinoti ndakarora gadzi. Rine udzamu. Rine runako. Rinodadisa. But iwe chokwadi zvishosho ukanga amena. Amena kufamba nekamunhu wasinga. Zvinoita izvo. But unozva ndakagara ndakuudza kuti ini ndine bumbiro rangu remutemo pano pano. But sei kuti ini ndikakuudza zvinopinda nekugusvipira ne. Kuti semunhu anakapakira zvigungo mutemo. Right. Ndauda uchikuudza manje. Kuti kuyakasodora vaisipinda vaya pano. Iwe ukati tsakana kuperekedza kuti ngoburetsawo munhu so. Ngoburetsawo munhu so unozati akudaro. Ndenge dzanyaya ndakuzvimwe mukadzi akaperekedza naye. Hada zvobuda here izvozvo nememwe. Azvibudeka ukagadzirisa ipapo. Muyeni kana achinge auya pano chekutanga uza kungopa munhu kapu yemvura zvinhu zvakanaka chaizvo. Handisi kuti panyamazvo kana kuti aiwa mupeni ndichimusa wakanaka nakakuita kombo kapu yemvura munhu anopomboroka wisa right kubva uperekedza munhu 10 minutes kungotoperekedza munhu munhu anofaranuka. Ndisandimisa zineyisoko imwe mtemenyu osokoka aiwaenda kundikana naye nokundikana ne aiwa imwe iri nani amataura apa 10 cm kuperekedza munhu nharo dzandoramba dziya ndowisaka kana ndakuudza chinhu handidika unofanira kuteerera zvandinoda ini wawisa uri mukadzi wandakabvisira makwati ini unohwisa kukuroora iwe kuratidza unofanira kuteerera mitemo yandotaura inini wanzwa uri pasi petsoka dzangu ya asi imwe mtemo ukasokoka inondikurira ndopaipa unozodzoka takunetsana panapa unozokanzwisa panzwikwaka ndo zvandoda izvo ndichazama nepandinogona kune kunze kwatoliro rege ndipinde mumba ndigona kuti ndikabikei zvakanaka maimwana
Aoneki. Jara ripoti. Tashire jara. Aiwa. Darusika zetu. Takasika ere. Gara ingo baba. Oh, nije baba. I'm sorry. Wadi gari je baba. Gara ingi baba. Gara ingi baba. Oh. Ui baba ka. Kama naka ere kutika mazira kale. Akokanaka zvako baba makasimba here. Ah, boys. Makadiko kunopiwa. Aiwa. Eri kana makadiwa mai. Tine kachichemo katinako ka baba. Denga racho iri rashata saka taura kuri kuno kuda tonaya ukumiri kuti tafonera tichinzi kwanaya zvisingaite peti pachibhiriji apo. Saka munongozwa nezvapari ka. Unogara wapi wewe? Ipapa miri pasere pamusoro apo. Ukana papa paradurura. Maita zvakanaka mufunge wakomana. Maita zvakanaka. Pakadyiwa munhu panadurure paya. Oh, mai we. Makomba akatamburwa nesari. Izvozvo ari kunomboni akatozvi zvimadhondoro. Vatiri kutoti akatozorara mamunhu. Namwari wedu mufunge. Namwari wedu. Aiwa tina mwari apo, tata mwari chaivo. Saka gara zviya madzimai nai. Iya ndizvozvo. Ndizvozvo. Madzimai. Murume uyu. Murume. Oh, zvinoga ine vadzoka vaita varume vega masviko kumbapa nemurume wangu mudzimai murume mukanyatsoona marimiro anoenda mudzimai wangu aiwa kana ndikatobva pana pakazva kana kusana varume ndovakadzi vatinoda vakasimba vakadaya ndovakadzi vatinofarira maika rambai makashinga amai panapa varipo vakashingawo semi kungoti kunze kwachoka kwati svibei vangosvikawo ndiro dzacho hayangove hari yofa ndirofa nehazvo aiwa mazuva akawanda zvinoita Ndizvozvo. saka apaka nauripo ndeyekuti ini ndiri pamutsanyo nevhiki mbiri ndiri pamutsanyo saka nauripo ndeyekuti ndikuvata hangu umo padining apo madzimai angu anovata mubhedhuru saka zvotoita ndezvokuti andimozati kana munhu uri pamutsanyo ka haubvimi zoti uvate nemudzimai wako saka zvandichaita inini ka aya madzimai enyaya kaya vachavata nemudzimai wangu ini ndichavata nani ndichavata neni maichitoroto maichitoroto ngao svikai kuno warimo wadzimai uno. Unofareri mai? Mushere. Ndisaidzai madzimai. Nauripo ndeyekuti ndikuona vaini vasvika panapa. Vaini vada kuyambuka mhiri. Vanoyambuka napo. Vakapera vanhu paya. Saka nauripo nemakaka. Saka nauripo ndekuti vakumbirawo pekuvata. Mangwana makuseni, ufuma wachida sei? Achienda. Vakarra mutomari ndikati aiwa zviri zvesadza ndati hadatotya. Ndatotya. Saka zvisina zvangoti vari kukumbira pekuvata. Tichimbozomuka tichienda. Ndikubatire zvenyuromo chako vanhu ava munonyasa vanzwisisa kana kuvaziva. Ndive munhu ava. Ari kwezuro wako hamuna kunzwa here kwamusonoko kuti vakapindirwa nevanhu vakasikana. Isu tiri vanhu state zvenyuma iguru. Isu tiri vanhu state ukachera makatouya pamhiri papapo. Sabhuko wanzisowe ndo mukatosvika makawa mabvunza isusu. Vandungudza isusu. Ndatongohwa tsitsi zvangu pana mai ava vaina vavo. Hati munoona. Mufunza chokoti munhu womukadzi tiguvasiya vagwinda. Tingadzi chokoti vanhu vakarongeka. Tozata sekunge tine utsinye. Utonzwa kunzi afa mangwana kana newaunyani. Unoenda kapapa zveshuwa mai. Zvakaoma. Kubva zvamataura ndizvozvo soko. Saka zvamoita imimi muchavata namai ava daika. Movata namai ini chavata nechikomana chiri padining apa. Saka mozoratidzana zvenyu kupi? Ndanga ndakangana. Usiku musabuda usiku shandisai chemba yairumba. Nokuti handimozvati makavarura munomu. Ungarumisa mwana wovanhu handiti? Moshandisa chemba irumba mandika? Saka ini zvandichaita ka. Aiwa pinda zvenyu mba munokurukura habhire kusungunuka. Ndimbosara nechikomana iche. Ndosawira wangu ka. Magona. Nekunzwisisa kwavaitako kamai. Magona. Aiwa pano papa pevanhu.
Kagara zva mutupo ndiani bwana? Mutupo? Imi munoera chiko? Isu? Tiri mukanya isu. Muri mukanya? Ndi mukanya. Kaneniwo ndiri mukanya. Ndiri mukanya. Ndinoona zvazvinoita manje. Kamba unonhuhwira zvisikuoneka. Ndizvozvo. Ndizvo zvazvinoita. Wema. Wema. Wafemedzana muchikuti kuti nhara mukanya ndedzemudanga idzi. Plasi gombe iderere. Zvazvinoita mangwana ndirasikiro kwenyu. Uchandibatsira. Unoona? Zvinodika zvongokusiyawo. Mangwana chozvida ndokonochiro hapo ndotowedzera sauti sawiraka aiwa no problem sawi ngatiende tinowaridza tivate zvedu koko kwasviba ngao kwasviba o atokana nomakusenya anditika ndara jorotoka ndara masibisa anditika kunze kwachena undara aiwa kwachena kana munhu yatofamba makasimunuka kana ipo pape mvura inenge yasererawo itaika mundibutsire kavanhu vari umuka tione kuita sei kufamba nguva ichiripo nguva ichi madikumboasiya hako vanenge vakaneta kanakutudara asimunuka izvenyu pamushapa vatengisira rekatimbovamirira mishando orit aiwa chivamutsai chombovamutsai tivati kufamba mamukaseko maisoko chamuka mamukaseko soko tamuka madzimai ndianzve vanonzi maidodo mamukaseko maidodo ivo vamuka here mamukasei maidodo vamuka here vamuka sei vamwe zvikandikugomba maidodo maidodo madikudii hakuna izwi mukadzi nakadero titirumuyezezikachachazvo mamukanya miandikulepadzavo mamukanya vanomukaka mangwana inopfuma yokufuma chokwadi apa mandiruchakakanganisika iwe ukadaukavataa nemukadzi wangu iwe anditiukatauragera nyaya yako kuti ndawapinda rarararituko yatounuka chiitaitika nduzi soko zenepasaresematiwadza kubva kutsoko kusvika kunhongonyama noman iwe kudera kuti kudimamutaura nyaya dzemba ivoutaura nemukadzi wanyu utaura nemukadzi wanyu gombura mani varume ndiukabvumba wegera mudara ukaita sikine chavo unopedzani nyaya munhu wako Take road and make that. Take road and make that. Go with it. You win it. Not my type of a so much man. But you just don't do that. Upon the Gumura man. The Gumbuka money. Let the money go. When the Gumbur. Sit combo. mhaka yangu yarefutisikawo inyaya kweri kunetsa naye maisoko svikazvenyu ndinakona ndokurukura chiko chanetsa naye babasoko ndinakona ndokurukura nemukadzi naye mukanya ndakukuudza chichaichikati kuvata iri pamubhedha wangu wandakatenga chirudziko mukadzi wandakabvisira mazakwatira aiwa apandi gumbura mana maisoko kana muchitaura nehasha ndichonzwei nyatonditsanangurira ichi chanetsa vakwaya pano chokwadi edzi ndokuya wakapfeka dresi uya asi mamuzive murume ere naisoko ufuke zvenyu ndobva ndatovata nini neshamwari yake uyu ndokunovata nemurume akapfeka dresi anganditaurire kuti aisoko ndoda kukubataiwo murume asi imi mamuzive murume nemukadzi ere kuti uyu murume uyu mukadzi dai maisoko chiko saka chanetsa ine ndikusanangurirei asawe pakaya vanhu vaviri pano zuva roriwo kudai vasvika kudaro dzakadedzwa ndandokuzita ndokurondedzerwa zuva rokumbira pekuvata ini ndokuti kwete mukuziva zvakaitika kwamusona gore riye kuti kwakaurayiwa munhu nenyaya yekuti vanhu varari mudzimbayararanyadzekana isoko ndokunzi nombiya wacho uya kwaimamuzvizive here
murume iyo vakati murume varume mazuva ano vakadzi vedu kana vangu vanochera mugodhi kana zvidhina saka mupanya nyaya nyaya itongekei muri kuzviziva imi ndimatengesa mukadzi ndinokubika-bika uri kuzvinzi ndinokubika-bika ndikuzwa zvekutonzi nyaya haitauriki mai mwana ndakatanza kubva rangu musika iyo mvura yekunayanda chingokanganiswa nevanhu vanoita nyaya dzavo mudzimba dzavo dzechihure uroko murume anoita kuita kupa mukadzi mumwe murume handisandamboona zvakadaro asikana zvakaoma pasarapa amai soko vakaoma nababa soko baba soko kutoita kutora murume amamwana kuti ende munorara mese akazoona kutamboona zvakadai sanyara ndingaisa nemvura ndakati iminya apa vanakana zvenyaya paregedza indiende hangu regedza indiende kutoita inyi kutopa mukadzi murume mega soko vakadzungaira vanhu tanga vakadyiswa vakatodyiswa soko vee amuone kuti kudza vakavari nezva amai mwana inini handipo kana makuzongozvitaura nyaya dzenyu dzinomuze pekugumira ini ndinokudandirai handizvizive oona mangwana regedza indiende mvura yada kunaya oraiti tinoonana uri ndinopisa pamini asingaritye rinopisa ndida kuona kuti ndineni nhasi asingaritye rinopisa ndina saka muri kuendepi Baba Jojo